Zvobodzerei kana munyika munhu ataura chokwadi munhu anosungwa? Munhu ataura pari kurezveka nyika munhu anosungwa? Kana mani ese kuramba vachidheya vachidiva inobhadhara kumakoti kuti nyoka yemabhunu arambe arimo mujere. Nyaya dzekuziva kuti tikaramba takadhileya mukomana uyu ari mukati uyu, obviously tombochovha tichimuora namachaina. Ndopfungwa dzavo kuziva kuti obviously tikaramba takangogara chete takatsikirira mukomana kuti asabuda tichambomuora nguva refu namachaina. Saka hunhu hwapurezidendi ihwo. Mwana angasungirwa kuti ataura chokwadi, munhu osungirwa kuti ataura chokwadi, mbavha dzisungwa asi munhu akataura chokwadi anosungwa. Kunaka kungava kure mwana wemunhu mukuru uyu. Wamunhu mukuru. Tudori nehistory yatakaverenga kuti vanga vari group of 5. 4 vakaurayiwa vakasara vakapinda mujera. Vanasungirwa nyaya dze Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukwea pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Zvigananda zvagariswa pasi Mure Zimbabwe apo the ZRP yaita a major intercept gold smuggling scheme vakwanwa vachirecover gold ranga richikwana kuita 15.7 kgs ranga valued at 1.5 million mure Zimbabwe. Gold iri kunzi ranga rakawandiswa ine Toyota Prado Land Cruiser hanzi ringachida kusmugglwa mure Zimbabwe. So zviri kunzi vasungwa neCID Minerals Flora and Fauna Unit hanzi vakatrackwa down, mota yakatrackwa down after a tip off yakapiwa madetectives aya mure Zimbabwe. The ZRP spokesperson Maponyati vakabuda vachikonfirma nyaya iyi mure Zimbabwe. Zvakare vakataura ivo vachiti gold iri rakarikavhwa rakawanikwa richiitwa handover kuFidelity Gold Refinery in Masasa. Kutaura kwatiri kuita zvigananda zvavachida kusmugla gold iri hazvisati zvariliswa, mazita acho asati abuditswa. Mapurisa ataura ivo achiti pane ma-investigations achiri kuitwa mure Zimbabwe. Zvinomira mushe vanhu vabuda vachikomenta on this issue vachitaura ivo vachiti regerai vakomana, hanzi hamusi kuziva here kuti ndiani the acting president, vachipraisa vachiwenga nenyaya yemuvhu yavari kupusha yekuti pasi nezvigananda. Harare yabuda ichitaura pamusoro penyaya iyoyi vachitaura vachiti the Zimbabwe Republic Police ZRP have intercepted a major gold smuggling scheme recovering 15.7 kilograms of gold valued at over 1.5 million hidden in a Toyota Prado Land Cruiser. The bust followed a tip-off that led detectives from the CID Minerals Flora and Fauna Unit to track down the vehicle on 19 August 2023, resulting in the arrest of 3 suspects. The therapy spokesperson Ponyati confirmed the seizure and arrest, stating, the Zimbabwe Republic Police confirms the arrest of 3 suspects following the recovery of 15.7 kilograms of gold valued at 1.5 million US dollars. The recovered gold has been handed over to Fidelity Gold Refinery in Masasa, while investigations into the smuggling syndicate continue. Authorities have not released the names of the suspects, citing ongoing investigations. The operation comes amid intensified efforts to crack down on gold smuggling networks that have long affected Zimbabwe's mining sector. Law enforcement has been under pressure to prevent illegal leakages and secure the country's mineral resources. Zimbabweans reacted strongly to the news, expressing frustration over the police decision not to release the suspect's name and questioning why the gold was surrendered to Fidelity rather than being kept as evidence. Some questioned whether the gold was being properly handled for court proceedings, while others speculated about hidden motives behind the lack of transparency. Here are some of the comments. Matutu said, "You are usually quick to name names. I'll wait." Charamba Zezai said, "Ndevanamiko vacho, munotaura mazita wani nemakore evanhu vacho. Ava vanhu vekuzivaka, hanzi vaende havo kumba." King Terra said, "Wait, why is that evidence already at Fidelity? Those kgs must be kept as exhibits in court." Mabuga Ziva said, "Did the vehicle cross the border? Is it not allowed to carry gold in a car? Was the gold intercepted at the port of exit? Were the 3 men asked to declare their goods by customs? And if so, did they refuse?" Another one said, "The 1.5 million worth of gold has been taken to Fidelity, where it will disappear
and maybe reappear as half of that when required for trial. Why no description or even names? If they have been arrested, they can be named. Why change the rules for those ones? Because you are related. Another one said, this report publication yangoitirwa zviya zvekuti tiite so that kana nyaya yacho yazobuda zvonzi ndo iya yataireva. Otherwise you said nothing at all. No details, no names, nothing at all. Someone is hiding something. Ndo maburitsiro aitwa nyaya iyi murezimbabwe tisingazivi kuti imi munoionawo sei. Tiudzirewo zvamuri kufunga mucomment section. Zvobodzerei kana munyika munataura chokwadi munhu anosungwa. Munataura pari kurezveka nyika munhu anosungwa. Kana mani ese kuramba vachidhleya vachidiva inobhadhara kumakoti kuti nyoka yemabhunu aramba arimo mujere. Nyaya dzekuziva kuti tikaramba takadhleya mukomana uyu ari mukati obviously tombochovha tichimuora namachaina. Ndopfungwa dzavo kuziva kuti obviously tikaramba takangogara chete takatsikirira mukomana kuti asabuda tichambomuora nguva refu namachaina. Saka hunhu hwapurezidendi ihwo. Mwana angasungi kubata taura chokwadi, munhu usungi kubata taura chokwadi, mbavha dzisungwa asi munhu akataura chokwadi anosungwa. Unaka kungava kure mwana wamunhu mukuru uya. Wamunhu mukuru. Tudori nehistory yatakaverenga kuti vanga vari group of 5. 4 vakaurayiwa vakasara vakapinda mujera. Vanasungigwa nyaya dzehondo. Vakasungigwa group ravo re5 kuti vafamba vari 5 panyaya yepanguva yehondo. Vakadzoserwa Zambia. Vakodzoka kuda kubira Zimbabwe. Vaite semunhu mukuru. Hakuna zvavari kutiitisa. Saka mbeya nehanda dzekuti vaguyu chii chavakafira. Ndorusununguku kwavaireva tichagova chava nerusungunuku. Rusungunuku kurumba nekwa Mnangagwa naIvhayo. Kana general isusu taakusvora vachiwenga because vachiwenga ndo vakadzosa vaMnangagwa. VaMnangagwa vadzingwa. Vachiwenga vada kudzosa chokwadi kuti Mudhara ndo vakadzosa Mnangagwa adzingwa. Chimuudzai kuti vana Zimbabwe havachadi, vari kuti nyika yapera namachaina. Tonyaya inongori paground chete. Iyeso vatsikirira nyoka yemabhonu mujere. Ngagaremo. Achigariremo mumba make. Mhuri yake yeso yomusuwa. Suwa nemhuri ari mujere. Achifire chii? Kuti ataura chokwadi. Chokwadi chakusungisa chokwadi chikataurwa chosungisa. Baba ava nemhuri yavo ava. Chiro vana Shoni ngavazive baba vakadzingwa. Hwatova umbavha hwavari kuita nababa vavo. Uchavapa kuti Zimbabwe igovaremera rimwe gore.